Agora. Vai com poder sapai com ele. Babatanya, you don't want to get a switch, Babatanya. You should do this more often. How do you know? My Danya, the guy, there's so. It's not like this. I'm feeling just okay, happy. Danenzare. Kanani, Babatanya. But you Danette. From Jesus, we could tamba Jijin, which of a bascoro. Yo, condition my mask muro. Kuchikama soja shakunoita so. Takaona mwachiro nekuda kwayo maski. Ndikuroweza. Azinoona maitanyaka. Handiraiti babe pande kuchagira musikana webasa. Ngoriita kubabatanya but uyanga kanyanya babatanya. Maitanya. She was physically fit. I thought she could handle anything around here. I don't know, mushamukadzi. Uyanga kanyanya batanya. Ndichatsvaga hangu inini but ndichatsvaga nani paneuya. But anyway, let me make something very fast for us to eat. Tobige. But magetsawe. And you know, tanenguva yakareba tisinombobika tese. Semazuva aya.
Chosi. Yawani kuti akakadika. Pandabva ndokure mainana. Izvozvi ndiri kubva kumapurisa uko. Hanzi futi. Kopita uya akandirowa mufungi. Latest. Ndakarohwa mainana zvokuti ndakatadza kana kumuka. Nondudzi. Izvozvi ndamubvurisira dhoketa. Ari kutotsvagwa izvozvi kutaura kuno. Ndatoti dai akanzi life in jail. Kuiwe unozoenda kumapurisa seko munhu anorohwa. Murume mainana. Aiwa kana. Inini ndinotorova ndirohwa ndakamira ndotoshandisa midziyo yakatenga yo mapoto maspunu mapanga. Manje inini ndinototya inini nekuti zvakanzi usatore mutombo kumuisa mumaoko ako. Aiwa kana. Isikani. Koma kasimere bata. Zvisa mana. Ndinofara isu. Basi amwese kwa map. Amwese ari nani mufungi. Basi ambobuya ambontenga 1 or 2 beers. Ergo. Ndigiroka majigisi babata. Ungoboti majigisi ere neasikana. Amai mwana, ukaona kutogiroka nami ndicharutora udyi. Hazviwanzoitike zvana mwana. Chitoti varume vacho imbwa vese vakangofanana. Ndozvina Peter. Ndosaka ndatozwana simba rekunyatsomusungisa mufungi. Peter aienda nemagirlfriends ake kuma outings kunzvimbo dzinodhura mainana. Ndichisafa chidya mufushwa usina mafuta. Zvakaoma. Ndidzoka unakana panozvi. Ndatokangana ukudzisa. Pane party iri kunhasi. Yema ladies shamwari. Komanje zvokosina kutaura about ndanda kukumbira. Batanya wana kana basa. Iwo anombokudza kwa paano buda out. Ngatiende, let's go out and rock my friend. Chitomanya unogadzirira mainana tikurumidze taenda. Ndichinchi ndibuda asati auya. Because togona urana. Shuwa kurumidza. Madai. Madai. Over. What's gonna say about that? Now do go boy. One is agadamba. Out in the girlfriend. And you come back at this time. Sani bate. There are 3 people on those on the basa remaining. Mbava, Muroi, Nepambi. And I'm sure I was Mbava kana Muroi. What do you think kuita chifa? Wakuda undijairira manje babatani. Wakuda kuiendelera manje. Ndikupe ma weapons saunoda you have. Ndazvikuru maita. Ndazvikuru handile. Poto mba. Cool. Makapu. Any weapon that you like. Come on. That is where my dad. Nasi tarakidzana kuti baba pamuchapana pandiyani. Unoita zvaunoda iwewe. Handika. Come on, let's fight. Choose your weapon, my tanya. Sadza weapon yaunoda. Zvese zviripo. Sadza weapon yaunoda ngatirwe. Tisadaro utasiye uchindijairira. Charakidzana kuti baba ndiyani. Choose your weapon, my tanya. Come on, let's fight. Dakuona kuti baba ndiyani. Iwe ukandirovaka ukawinaka ndionenge wa baba. Nasi battle of the giants. Iwe ndio Man City nini ndini Liverpool. Come on baby, let's fight. Tisadaro kuti we are going to fight, my tanya. Ndova zvagara zvasikana ukandirovaka ndionenge wa baba. Come on baby, fist up. Come on, let's fight. Dimbali nekepe. Come on, let's fight. Oh, choose your own ground. Fine, let us sit down. Ande, bring. We are part of my life. Madam, sekarang bas betul ni. Mama tengah ngisi. Ngisi nak suruh turun aja di babakanya.
Ladies first, let's face to the girl. Who's You bad? Chai, touch yourself. Zubati, touch yourself. Hi guys, this is Baba Tanya from Zviri Mudzimba series. And this is my Tanya. From Zviri Mudzimba series. Katuere. Okay. Stay safe. Keep social distance. And sanitize all the time. Wear face masks. And above all, stay home. And also, don't forget to like, subscribe, and comment on Zviri Mudzimba. Not forgetting that small bell. You can click on that so that you can see every notification that pops up about Zviri Mudzimba. This is episode 9. Episode 10 is coming soon. Love you guys. Love you guys. What do the girls? And you guys, you know what she say. Guys, go be girls. Love you girls. Thank you.